Okay, tiri pamusha paMafuriranwa kuward 25 kuHurungwe West Inzwai Kambuzuma Chinjai. Ndiri honorable, ndiri mumiriri weHurungwe West constituency. Tine mantra ya president yekuchera ePfumvudza itwasa. Tinenge tichikurudzirwa kuti vanhu vachere makomba. Saka pano pamusha pamai Mafuriranwa vachemi vakura uyezve vanogara nemwana akaremara. Mwana wavo akaremara neeji yavo havachagona kuchera makomba. Saka tati isusu tiuye tivacherere makomba. Tauya takaungana, tine partner yedu ye4H inoshanda nebazi reMinistry of Agriculture. Vauya pano tikati tizviite pamwe chete tichisimudzira donzvo rapresident wedu nenyaya yeclimate change. Mvura yakunaya shoma, hatichakurudzirwa kunyanya kurima nemombe. Tinokurudzirwa kuti tichere makomba tikwanise kuzoisa maushi, uswa hunochengeta mvura. Ndozvatiunganidza pano. Saka gogo tavasiyira mbeu, tichavapa fertilizer yeplot, maplot maviri atachera aya. Kurudziro yedu iri yekuti vanhu vaone kuti makomba anocherwa. Vakaona chero president musi wechitatu vanenge vachinoloncha Pfumvudza kuBuyera kuManicaland province. So isu tofanira kuita zvimwe chete nokuti president vanoti hakuna nzvimbo inofanira kusara, hakuna dunhu rinofanira kusara. Tichiita izvozvo tiri kucherechedza zvakare nyaya yemaplots, magarden plots mudunhu rino. Partner yedu vakatichererawo maboreholes matatu muno, ndobva vatipa manutrition gardens. Saka pano tangouya tiri kuzviita paward yega yega, ino iward 25. Tadaidza madhumeni ese kuti titaure chinhu chimwe chete, vanhu vaone kukosha kwazvo. Tikademonstrata pano pane masabhuku, pane madhumeni, pane makanselors emawards ese. Mawards angu muno muHurungwe West 6. Saka makanselors varipo pano, mambo varipo, ngatiri navo vangobuda vaenda kuchikoro. Tinoshanda nedisabled, nedisability. Hazviroti kana munhu akaremara haakwanisi. Mumwe anogona akaremara gumbo asi achikwanisa kuchera makomba. Tanga tinavo zvakare vachichera makomba. Mangwana tichange tichipa matablets kumadhumeni edu ese. Why? Because nenyaya yeartificial intelligence vanofanira kudzidzawo kuziva mashandisiro etechnology. Also to read even kuti mangwana mamiriro ekunze anenge akamira sei. Izvi ndo zvatiri kuita muno muHurungwe West constituency. Hatisi kungoita izvozvo chete, tinoitawo zvakare maball games. Takaita last week ward 25, mangwana tichiita ward 15. Tinoita tiri tese sema-leaders. A councillor is a leader, mudhumeni is a leader, an MP is a leader, sabhuku ndi leader, headmaster ndi leader. Saka tiri pano maona takadai takasangana. Ndo zvatisanganisa. Mvura tinayo, asi tototi partner vativigira madrip pipes ekuti tiise drip irrigation. Nekuti drip irrigation inochengetedza mvura plus mapumps edu haafe emasolar kana muchiita drip rather than kushandisa mugomo. Tichirima chibage tinoda kurima tsoko netsuro. That's a very short variety. Asi kuno tiri kunyanya kurima mapfunde. Tiri kuita mapfunde. Ndova tiri kurima. Mumwe akawapfura hatina kunyatsokohwa yedu. Asi takakohwa zvishoma, especially this ward yange isina kunyanya kuomerwa. Zvanga zviri nani asi hakusi zvatotarisira. Asi takawanawo zvedu zvishoma. Tine ward 16. Ward 16 iri pedyo neKaripa nenyami. Hatina chatakawana. Kukanyanyisa kuoma. Ikoko takaita president vakatipa maboreholes 6, then tine magarden 6. Ndo zvatikutorelaya nazvo at the moment. Tiri kusanganisa vana vechidiki nekuti mumaschools semenza pachikoro paMatau apa. paMatau primary school pane nutrition garden primary and secondary. Saka vana vedu vari kutodzidza kubva vari kuchikoro. Patinonodzvara vanoenda vachinodzvarawo futi naivo. Hazvisi kuitwa nemateachers, hazvisi kuitwa nevabereki. Vanotoshandisa vana ivavo from grade 5 kusvika grade 7 kana kuri kuprimary vakutokwanisa kuchera makomba nekudzvara. Uye mauchi tinongoti vanobva nayo kumba, vanouya neuswa, vanouya nemanyowa emombe kubva mugarden tichisa mumagarden edu. Zita rangu ndinonzi John Muchenje, ndiri director weH Zimbabwe Foundation, inova organization inoshanda nevechidiki uye nevanhu vekumaruwa kuvandudza upenyu hwavo kuburikidza nemaprogramu atinoita ekurima. Tine programu atinoita yatinoti food security, agriculture and climate change programming. Inova programu yakanangana nekupromota conservative and climate smart agriculture
mumaruwa ese munyika yeZimbabwe. Takasainana gwaro rinoti MOU neMinistry of Agriculture inotibvumidza kushanda nemadhomeni, kushanda nevarimi vari munharaunda ino yeZimbabwe. Tina program atinoita akawanda under our program yeagriculture. Chokutanga tinodzidzisa nekubatsirana nemadhomeni kuti tisvike kuvarimi kuburikidza nekuvapa magadgets atinoti matablets ava anovabatsira kuti varesearch, because takaona kuti nyaya yeclimate change inoda nyaya dzetechnology. Saka madhomeni anoda kubatsirwa nematablets ekuti vakwanise kusvika nekutizimira information nekuti also research nezvimwe zvinobuda pane zvakadaro. Then tiri kubatana futi nehurumende kugadzira tinoti maVBUs, ana business units. Kuno kuHurungwe takaisa 8 masolar powered gardens anova magarden arikutambirwa nemadzimai. Mazuva ari kutevera tinenge takuisa madrip irrigation kuti vanhu vekuno vawane mvura yekumwa uyezve vawane pundutso kubva magarden avari kuita. Matablets edu atiri kuita tiri kumapa mahead, tiri kupa maagritech officer per ward. Tiri muno muHurungwe West constituency mune 6 mawards, which means per ward pane 3 maagritech officers vese vari kuwana. Then target yedu tadida kuita 8 mawards, so tinenge tine 24 matablets atiri kupa kumadhomeni emuno muwadi inoyatiri. Donzvo redu nderekuti tisvike kumawadzi ese ekumaruwa ari muno muZimbabwe, kuti madhomeni edu ese ticomplementa effort yehurumende under agricultural recovery plan under Ministry of Agriculture yavari kupusha nyaya dzemalivelihoods, nyaya dzeinformation technology kumadhomeni kwedu. Tozora kamaita matete munyika ino yeZimbabwe 10 provinces, but takatakuita 8 tabvisa Harare neBulawayo because mametropolitan provinces. So kuchiundura under Midlands province takaita same program yekunochera magardens 8 tichadzokerako next week kunopa madhomeni matablets avatova matablets namachi vakutoshandisa izvozvi vari kugadzira zvavari kurima. Then kuno futi kuHurungwe tiriko under Marsh West. Zvatinoita tinotsvaka nzvimbo dziri in the southern, extreme southern part of Zimbabwe. Unoona kuno kuHurungwe kuri close kariba kunopisa, ukaenda kuMidlands southern part of Zimbabwe kunopisa. So tinotsvaka nzvimbo dzinoreceiva mvura shoma zvichienderana nemamiriro ekunze. Ndokwatinoita intensify our work tiriko. Chokutanga chirongwa chiripo chatiri kuita ichi ndechenyika chiri kubva pana president vaED Munangagwa. Chirongwa ichi seni yeNharaunda mani nokurudzira kuti dai zvanga zvaramba zvakasimbarara zvikuru tichienderere mberi, nokuti chinotipa kuti tikwanise kubudirira tisingashandise uwandu hwezvinhu zvakawandisa pane zviri kuitika izvi. Inini ndichokutanga. Chechipiri takatora urongwa hwePfumvudza iyi yapresident takarasa, zvakureva kuti tatora nyika tatorasa, nokuti pari zvino panguva yatiri hurumende iri kuedza kuita kuti vana venyika vararame muZimbabwe. Takarega kuita chirongwa ichi chinotiraramisa pane zvishoma zvatiri kuwana nyika inoparara. Saka ini ndinokurudzira chirongwa ichechi chinokurisisa zvandinopa ndega 100% pachiri icho, asingade ndeasingade, asi vana vakachigashira. Saka tichizviita ndesaka nhasi muri panapa